Ndaitotya kutozvitaura zvinhu izvozvo. Zvinoziva zvinozongouyawo. Ndaitotyira life yapangu yese. Musikana manje muona ndi DJ Parks akangouyawo vangoti DJ takuti titaure zvinhu zvatati titaure, asi zvinhu zvika izvi tinoda kuti zviite pana inini naiye naHulengende. Ndina gogo wangu inini atoda kuti tinoona kumfakosi kogasiwa ndasiye vanogona. Tinoda kuti tiputike ka1, toda kuti tiwedzere power, tinyatsoita se tiputike, asi zvanga zviri zvemushonga. Feedback ndakaimupa inini ndeyekuti inini ndabvunza blazi yangu kuti zvinoita here dai. Blazi yangu yakati usafa kwaita chi zvinhu izvozvo. Vakanditsura kuti usafa kwaita se ngezvakaoma sei, usabate mushonga. Ende inini ndambira damutenderera kupakabva nyaya dzese ipapo. Hameno kuti kuti zvakamubata bata here, kuti like pamwe ino zvaaramba izvi pamwe achazozvifumura here, kana kuti chii chichaitika. Ndopakabva ruvengo rwese rwere, patobuda nyaya dzakawanda wanda pepa. Ndopa zvakatangira ipapo pachitendero apa pakuti ivi vanoita zvavo zvayamanjuzu zvokubata bata bata midzi kudii kudika. Inini ndakati nyandikwanisa kuchita zvinhu izvozvo. Munhu wototi mumba imomo makanaka DJ Sparks ulenge ndakasiya matepa akavhurirwa mumba, so pakadzoka mvura ka awanga vasipo manje ndo makakiwa wamuka mumba makazara chi makazara mvura. Mvura tinazana rekuti isusu nhatibuke kuti chi haa mumba muno mutodaita se hamakadhakwa. Amba vati inini handichada kugara panapa, kuti inini ndiri bhadhare renyu pari zvino. Haa makadai makadai, zvakanzi abo kana uda kubuda ko uchiita se unokwanisa kubuda. Uchakuti ndamadimikira kuti hamuna tichabude munomu, isusu isu tatogara panapa zviginya tisabhadhare chi tisingabhadhare rendi. Vakuita zvavanoda zvekutotiwoka kana kuma2 dzeusiku tokaita ridza redhiyo, tokaita noise. Pakauya gogo wemudenga mendo chemberi yecomplain akati onaika dzikisa ichi redhiyo inoita noise. Munhu mukuru, gogo ane makore anosvika kuma70, munhu achembera, akanotukwa zvonyasira akanzi chakadai chenu imi ulenge nokusera chidairoko chakadai chenu imi. Makuseni nditori pamba ka ndakazongonzwa noise ye Hulengende maloti vari pamberi vachimhanyiswa nevanhu, DJ Sparks vamhanyiswa nemob machiti mbavha iyo machiti dzakajaidzwa. Vasvika pablock vatanga kurohwa. Ndopaipai painzi ndarohwa navanhu ichi vakawanda paipai akatorwa nevamwe vanhuwo hameno vanhu. But you are also involved, Andimo. pakurohwa Munyaya kwavo. Andimo kuti patakanetsa inini DJ Sparks ka ndaanguita space kwaari kuti haina ndichada se andichada kutotaura naye. Musikana ane munhu anga atuka zvonyasira uku, vanhu vangatukana navo ninge anotaura iyi akanotuka on live uku, vatanga kumhanyiswa nevanhu, vatanga kurohwa paningi paipai.